DJ Holy Vogue. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios, your favorite platform on YouTube, Manje. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. The official constitution of Zimbabwe says 90-day period of public consultation. 90 days, which means 3 months. Vanhu vachipinda mumarokesheni akasiyana vachibvunza kuti constitution bill number 3 amendment bill number 3 munoti chiinazvo, yakamira yakati but zvisinei zvavhundutsa vanhu, zvashamisa vanhu. Papiwa 4 days kuti vanhu vakonsultwe paground. Handizo kuti 4 days vanenge vashanyira malocation mangani, handizo kuti pa 4 days chii chinenge chambonyasoitika. Ndokubhinywa, ndokumbunyikidzwa kweconstitution yeZimbabwe kuri kuitwa nehurumende yava Emerson Dambudzo Mnangagwa. Zvamanje mashoko andinawo ari kubva kuna baba Chipenet. Vangotaura zvanambotaura makuseni kuti hakuna chisingapere chinoita sei, chinoshura. Saka ndoda kukusiyai muchinzwa mashoko ataurwa nababa Chipenet, mondiudza kuti munofungei nawo, muri kuzvionawo sei zviri kuitika izvi. Naika ndisati ndapinda mumashoko aya, ndokuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri paskrini idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo. Tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisina kana ani zvake watinoita sei, watinokwata. If you want to support the work that we are doing here on Point 5 Creative Studios, isa mari yako pa PayPal account pasi apo, any amount yaina basa, nditika mari inoshanda. Kana une other methods dzauri kuda kutumira nadzo mari, ndibate pa namba dzangu dziri pa screen apo. Musakangana kunoona video raPassion Java hombe raivhura, nditika ripo pa platform panapa. Kana usati wariona, you can go and watch the video. Nditika moona hombe dzaivhurwa naPassion Java, ndine dzimwe futi hombe dzaakatovhura zvekuti ndikauya nadzo futi muchanakirwa. Nditika rega ndikusiye muchinzwa baba Chipenet vachitaura mashoko avari kutaura. Kuruzhinji rweZimbabwe, nyaya inongoripo apa inyaya iri kuitwa neparamende yajaira kuba, kana kuti paramende yemuZimbabwe chatove chitoi chezano chairi kudzidzisa upavha neugororo nekumbunyikidza kodzero dzevanhu. Takanzwa parliament zhinji yakapa mazuva 4 days chete, amalanga 4 kupera ukuthi vazohamba vaenza maconsultation. Ngeke kuenzeke lento lenjalo, azviite zvinhu zvakadaro. Parliament yeZimbabwe iri kungoshandisiwa, ndo zvavakaitira kudzinga vanhu vakavhoterwa nevanhu. Chinhu ichi vakangagara vakachironga kare, ndosaka makaona kwakaitwa marecalls vachidzinga vanhu vakavhoterwa muparliament, vachipinza vana Shavangu nevamwe vanhu vasina kuvhotegwa. Ndo zvavaiitira izvi. Saka zvekuti parliament inotenda kuti ichaita maconsultation in 4 days, ndezvemugotsi matsuro. Inyaya yavo yavarikuda kuita formality chete. Pavanotenderera vachiuya kuvanhu vaudzei vanhu kuti nguva yedu ishoma, nguva yamuri kuuya kuzotaura nezvenyaya iyi ishoma.
vanhu vari kuda kuita chimbi nekuti vamwe vacho vakavimbisiwa kunzi mucharamba muri muparliament. But nguva inokwana ende nguva iri kufamba ende nhambo dzichapera vachabuda muparliament imomo. Handizivi kuti mutemo uyu uchazovafadza here kwakuita vamwe vanhu vanogara nguva dzakareba kudero vari muparliament. Saka vari kuparliament uku zvikaiti kuyambirei, mitemo yamuchapasisa iyi ichakurwadzai panguva shoma inotevera. Regedzai kuitiwa kufurikwa zvinhu zvisingaite nevanhu vakwegura vapa kudhuze kusiya rino pasi. Nguva iri kufamba vakomana, nyika yedu iri paralyzed kudai, nyika yedu yakasunama kudai, nyika yedu isina chimiro kudai. Ava vanhu vamuda kumhanyidzana navo nekutendera navo kuti varambe vachiba. Ma-MP hamusi kuba, muri kumirira zvekutokandikwa zvemakipu. Saka regedzai kubatana nevanhu ava mukumbunyikidza kodzero dzevanhu. Makasarudzwa nevanhu kuenda kuparliament uku kuti munomirira zvido zvevanhu, noti kuti munoputsa mutemo nekubatsirana nehurumende yezano kumbunyikidza kodzero dzevanhu. Mazuva ari kupiwa ayo neparliament mashoma, hapana kana vanhu vatatu vavanogona kusangana navo vakavavhunza. Nekuda kwekuti nyika yakakura, nzvimbo zhinji hadzina migwagwa, nzvimbo zhinji hadzisi kufambika, where it's a rain season. Saka I don't know kuti vachakavha kupi. Vachangotora vanhu vezano vashoma vovaunganidza apa ndo vaita mainterview. Nyanye zvikuru sei vanoenda kumaruzevha kune vanhu vasitorina kana bumbiro racho remutemo, kune vanhu vasingagoni kuverenga, kune vanhu vasiri kutonzwisisa zvikuitika. Kumwe kwacho information iyoyi haisati yatosvika. Ndo kwavachangotorana voenda ikoko vashoma vobva vatatoita maconsultation. Saka maconsultation avo haasiwo ari kudiwa. Hakudiwi maconsultation apa, ari kudiwa kungotedzera mutemo uripo. Constitution yedu inotaura zvakachena zvakajeka kuti panoitwa amendment yemutemo wakaita seiwoyo, 1, hazvifaniri kubhenefita munhu aripo pachigaro nguva iyoyo. Saka zvinofanira kurespektwa izvozvo. 2, kana paita event yenyaya yakafanana neiyoyi panofanira kuendwa kureferendum. Saka hendei kureferendum kana nyaya yenyu yakachena mugohwina zviri pachena. Ukaona kuti varume ava havana kugara vakahwina election, ndosaka muchiona vakuda kutiza nyaya yesarudzo, nokuti vanozviziva kuti 1, havana kutohwina, 2, havachafi vakahwina futi, 3, nekuti hapana chavakaita pazvivimbiso zvose zvavakavimbisa vanhu. Chatakangoona kuba neumbavha nekutengera vashoma dzimotokari. Zvimwe zvese hapana, magetsi hakuna, zvipatara zvina mishonga, migwagwa hakuna, mabasa hakuna, zvese hapana chiri kufamba. Saka vakutoona kuti mukana umwe watinawo kuti tirambe tichigara mupozishini ndewe kutenga vashoma vachapfekedzwa rigari yaubva vataura kuti aiwa zvakatonaka. Ukamubvunza kuti bhiri uri kutaura kuti chaazivi. Saka ngatiregei senyika kufurikwa. Apa ndo panoda kubataniwana nevari kuparamende makasarudzwa nevanhu. Ivava vanhu vacho ndovari kukuudzai kuti zvebhiri zviregedzai, imwe muri kuita. Muchenjere kuti pacharutsiwa. Parliamentarians, be warned, muri vanhu muchadzoka kuno futi nekuti makabva kuvanhu. Saka regedzai kushandisiwa sematishu, munorasiwa pasi mapedza kuseenzeswa nevanhu ava. Ngatibatanei sevana veZimbabwe, tirambe zvakadhakwa izvi. Takanyora constitution yedu 2013, hatisati tambokwanisa kuiimplementa yose. Imi makutomanya nemberi kuda kunobvisa zvimwe nekuita maamendments. Maivepi 2013 constitution ichinyogwa? No to 2030. 2030 ngaingoonegwa pawachichete.